Hakuna munhu anomuka chipoko. Chechi mukundinzwa? Handina kuti hakuna chipoko. Ayewa. Ndati munhu haamuke chipoko, asi chipoko chiriko. Ichokwadi here? Zvawanga uchiterera kuti hakuna chipoko ichokwadi. Hakuna munhu anoti akafa anomuka chipoko. Ko vai vai vanonzi vanozomuka ngozi vai vai ko chii chechi chinyatsoitika? Right, eh, rega ndinyatsokutsanangurira unyatsonzwisisa. Eh, kana tichitaura nyaya yekuti hakuna munhu anomuka chipoko, tinenge tichitaura tiri veboka reBhaibheri. Bhaibheri ririro eh, source yeruzivo rwedu. Tinogona kupindura saizvozvo. Asiwo tikada kupindura tichibva kutsika namagariro dzavaShona, unogona kukatyamadzika kana ukanzwa tichitaura kuti ngozi iriko nekuti tinenge tichipindura tichibvawo kudura reruzivo rwetsika nemagariro dzavaShona. Alright. Ko paive panozonzi vanhu vachifamba manheru vaona moto vaona pasina munhu ambo panenge pari kure nemisha but vanenge vachinzi paonekwa moto paonekwa munhu anofamba chii chei chinyatsoitika chacho? Right, zvazvinoita kazhinji kacho nzvimbo dzakadaro inzvimbo dzinowanzokuitikira matsaona kazhinji. E, nzvimbo dzakadeukira ropa zhinji panogona kuva nezvinhu zvakaita saizvozvo. Kureva kuti kana nzvimbo ikaitikira accident kana kuti tsaona porasika upenyu hwevanhu, ropa rodeuka. Pachikaranga chaVaShona, patsika nemagariro dzaVaShona, nzvimbo iyoyo inofanira kunoitwa chikaranga. Panofanira kunoitwa kupira nekukumbirira panzvimbo iyoyo kuitira kuti zvinhu zvakaita saizvozvo zviregedze kuramba zvichidzokorodzeka panzvimbo ipi iyoyo. Ndokuziva kwandinoita kana ndichipindura ndichibva kuboka retsika nemagariro dzaVaShona. Ndokana ndichikuudzai wani kuti I was driving apa pa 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 Hopla apa. Pane makuva apa. Papazi apa. Ndichitoona mukadzi akapfeka zvewhite ari pamberi pemota ndikatomujenga zvishoma so ndichitocheuka kuti achadhumwa nemotikari kumashure pandiri kucheuka there was no one. So zvipoko zviriko asi haasi munhu. Demon spirits. Chinombonzi chipoko chacho chimbori chii? Nyatsonditsanangura kuti ndinyatsonzwisisa. Kana tichipindura tiri kudivi kana tiri kuboka reBhaibheri, chipoko mweya yemadhimoni, vanoti idhimoni. Asi kana tichipindura tiri kuboka ravaShona retsika nemagariro dzapasichigare, chipoko mweya uri kuratidzira Kufanana nevanhu vaya vaya vanoratidzira mumigwagwa vachiratidzira kuhurumende kana pane zvinhu zvinenge zvisina kuitwa zvakanaka nehurumende, vanenge vachiratidzira kuti pagone kuenzaniswa. Naizvozvo ndizvo zvinoitawo mweya yevashakabvu vedu kana panenge pane panenge pasina kufamba zvakanaka, mweya iyoyo inobudawo zvakare ichiratidzira muupenyu hwevanhu kuti pagone kugadziriswa pova nekuenzaniswa kwematare. Ndingapindura saizvozvo. Ah, but chiri kutooneka chakaita saiye ifamiliar spirits. Don't you know about that? Mafamiliar spirits. My friend, mweya wemunhu kana wabuda umu unoenda kwausingagone kudzoka. Otherwise rich man eh, waLazarus uya handi akadai akati aini baba Abraham ndakudzokera kunoudza mabrothers angu kuti kuno hakuite kwatiri kuno. He says, please, chiitai kuti Lazarus ndiye ngaaende anovaudza because himself he could not escape. Saka vanhu vanotaura chokwadi apa apa ndevapi? VeBhaibheri here kana kuti vechivanhu? Right. E, kuti ndinyatsokupindura mubvunzo uyu zvaunonzwisisa, ngatitangei nekutarisa kuti boka rimwe narimwe rakambomira sei. Pawatotanga kutaura kuti reBhaibheri, nepawataura kuti rechivanhu wapa mupawo pakati pezvinhu zviviri. Rechivanhu kureva vanhu itsika nemagariro dzevanhu dzerumwe rudzi rwevanhu. Vanhu ivavo vane tsika nemagariro e, avakagara vainawo kubvira pasichigare. Asiwo kana tichitarisa tsika dzeBhaibheri itsika dzatakakwereta kubva kune dzimwe ndudzi, itsika dzinozouya pamusoro vanhu vagara vaine tsika dzavo. Saka kazhinji chinhu chatingati original chinhu chakavambwa nevanhu kubvira nekubvira makare avo vachinamata Mwari wavo. Sezvatinonzwa kana tichiverenga nhorowondo yevanhu, Tinonzwa kuti vanhu vemuAfrica, vanhu vatema, vanhu vaitonamata Mwari uye vanhu vaitoziva kuti kuna Mwari. Saka mamissionaries achiuya kuAfrica akarayiridzwa kuti musadzidzisa vanhu ava nezvaMwari nekuti vanhu ava vagara vanotoziva kuti kuna Mwari uye vanototya Mwari nechekare. Saka kureva kuti kana zvichinzi vanhu ava vanoziva Mwari uye vanototya Mwari nechekare, kureva kuti tsika dzavo dzinoratidza kuremekedza Mwari nekutya Mwari. Idzi tsika dzinozouya neBhaibheri tikatarisa kuti dzakapinda sei muvaShona, unotokatyamadzika kuona munhu wemuShona achimirira tsika dzeBhaibheri achisvibisa tsika dzake dzekwaanobva. Zvinhu zvinonyanya kushamisa zvikuru zvakanyanyisa nekuti tsika idzi dzichiuya eh, dzakauya nedisadvantage yakanyanya kukura chaizvo. Nekuti tichitarisa kuti vanhu vemuAfrica vanhu vatema kusati kwauya bhaibheri nechimanje manje chavako ichi vaichembera uye vaigara murunyararo. Kwakanga kusina kudeuka kweropa zvaakuitika mazuva ano. Kwakanga kusina hupenyu hunodhura zvaakuitika mazuva ano. Kwakanga kusina kuti vanhu vanogona kufa vari vadoko kana zvirwere zvakawanda kana uye tsika dzakafumuka dzatakuona dzichiitwa kumakereke amazuva ano. Saka unotoona wega uchinyatsokutarisisa nyaya yacho wakadzamisa pfungwa uchitarisisa uri dunga munhu usina divi rawakarerekera ukanzi uise nyaya yacho pachikero wega uchanyatsoona kuti tsika dzakauya dzebhaibheri dziri kuteedzerwa dziri kusvika padzinofumura hunhu hwedu savanhu vatema uyewo tsika dzechikaranga dzataiteedzera makare kare dzatakazosiya vazhinji nevakuru vakuru vemakereke ndidzo tsika dzavari kuita muchihwande.